Chipembere cha mukonde ndiye andande. Ndave kuda chitikitima menya dzacho munenge muri 10 pamukadzi mumwe. Ndave kuda wangu ndega handichanave mumwe. Ndave kuda musuganda mbinga dzacho munenge muri 100 pamurume mumwe. Amai vakashaya womuti ndiwe mai vangu wokudhumanisa zvinorwadza semurumaro waine mukadzi wake. Unenge wati vavana vako wega baba vakashaya womuti ndiwe baba vangu wokurwadzisa chitemba kuti yokabirwa ndokunonzi kurumwa nechekudongorera chausina kuchera. Ukativa runako rwemeso uchabva nepipi. Ukativa runako rwemeso uchabva nepipi. Ukativa kupfuta kwehomwe uchabva nepipi. Ukativa kupfuta kwehomwe uchabva nepipi. Light kwenye Papa Nati Taproot. Zvekuba mapiramidi yekubirira chinune. Ukajaira zvekuba kuraura fishi dzemugaba unoguma waita sepeni mupona nezvekuba mapiramidi haifone murutsa kaviri. Kana makatandara mototandara makapfeka shuwa imtandara makapfeka.
varidzive mbavakauya tandara makapfeka auzobude uri pefute tandara makapfeka mapeja tandara makapfeka imi tandara makapfeka mawindi tandara makapfeka shuwa imi tandara makapfeka vaimbi tandara makapfeka imi tandara makapfeka varidzive mbavakauya tandara makapfeka auzobude uri takwata tandara makapfeka Simbagejo $10 Bostindo Dandaro Open Boys Why wonder why winning? Beto mzanenamu Papa Joshua Roa mkurane chimbo